Sabhuku chitatu iko Flourish Freddy na Chakawata makawamirira zvakanaka. Okay, then Alan Dapi ndiwe changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huya kutudze kuti sei wakaradza mutumbi wemudzimai wako kaviri mumba. Yani mboo dzako chitupa nemari yedare autarizvo ndiSabhuku wenyu achitaura kuna Alan Dapi nenyaya yekuradza mutumbi kaviri mumba. Takapinzwe Alan. Alan Sabhuku ndizvo. Sabhuku. Sabhuku titaura zvakafamba sei? Ya, pari makasimuka ndizvo. Kwadapi vanogara kuizviti vari mukuru wamusareni waita asi mazita avo hatina vavo vanosora chii pakushanda kuti kugara kuchinotakaita kudaperi. Saka uyu akashagirwa mudzimai uri kuswe chishanu waina chishanu chisata dakarara mumba chishanu akarara mumba chisata dakarara mumba so ndotopo kwazomurika takazoona kuti zvinorema kuramba tichiteedzera tsika dzavanhu tichishandisira mumusha isusu tisikatisi nyaya yedu inotanga mukadzi akashandwa Alan iyo iri kutaurwa Alan hanzi wakaradzika mukadzi igara iri pasi kairi netsika dzedu dzechiungwe hatibvumiri kuti mukadzi angatorara ari kumamochari moita zuva raanozongoya kurara chete pamba achienda. Ende sekuziva kwedu hakuna mochari, moradza munhu mumba kairi anenge atoshata. Dzine zvikonzero zvakaitwa nemadzitateguru edu kuti ngei tisingabvumiri kuti munhu amufi arare mumba kairi. Then amapedza ndinoraurikwa nechii sekutanga taita nayo kuna changamiri ndimo mungatotigadzire makosi changamiri kuitira kuti vanhu vadzidziwe mutemo wamaguva vadare idare inoverwa chiungwe munhu anoda enda izvozvo anofanira kuti pachii chamuzora masure michando ndada kunzwa kunge zvanzi wana hawasi kuzikana mubhuku rebhuku Sabhuku ati mushawana hawazikani baba ichikwadi vanhu vanotadza kuzikanwa sei munyika yamakonde pamusori changamiri. aiwa iyo hausiri ane nyaya ndiDapi Alan ungazopinde pawitness ndoni aikunzi tatijekeserwa ipapo mambo zitatadini naSabhuku pamusori mambo ndakakura muri munyika yamambo kana nzara traditional place zvakakwana. Ini kungoona kubvunza kuti bani agara anzapeni pane munhu agara ipa handina munhu unauya imba achimudza kuti tauyawo sizvo mutraditional yaitika naSabhuku munhu akarasika akasvibira ainotoenda taitobvunzwa paSabhuku ndepapo ichitorwanwani tichibaenda kourara asi ndakazongonzwa kuti parugara ndichifuranipo zvinoti nongoda pane wari asi paro pakazoitika rufo pakatimisa 2 days naSabhuku wangu ndinogara chitatu ndakamudza naSabhuku edu ipo 4 vatokundikana kuonasa zvino zvikungotibatawo kana nanhasi masa rakaitwa handisanakuona machimaungu ndaperekerwa kwakananzara kusvikira gume kubereka ndazouya 2002 pano pabhadhira ndikuteera munhu vana vangu vese vakadzidza kwakananzara ndopesekondari school
Anofanira kumboona zvakaitwa munhu anoita fidei. ndongowapfuudza kuti sabhuku auritaura awa vanhu vana akatirwa nemukadzi uyu makangoona akagara muzviti akauya sei akayogara padongo remunhu padzimba dziri padongo panga pambori pani Munhu wacho anga aripo akugara munomuziva here munomuziva Karoi ndiko akaenda haana kutaura here ndasiya munhu pamba pamba aiwa munhu atiuya gore apere rinenda asati kana ane 7 manzi pamatongo evanhu saka wabva wanguuya waakuita tsika dzawo dzebhoera tsika dzawo unobva kupi Dapi unobva kupi zvaonekwa muungwa atiwa maumwe saka tsika dzechiungwa audziziye here aufundisi here vanhu pamusoro changamira pamusoro tatimira mwana ambopindurwa iwo samhanyi right iro riri kutaurwa baba wako hauna kufundisa here tsika dzechiungwa saka takafundiswa zvakaitika ndezvekuti tiri watsva kwatogara sezvataura naSabhuku saka tasvika panzvimbo patirikugara kuna Sabhuku wepanhu akatika panzvimbo patirikugara anonzi Sabhuku kwanda ndokwatakaenda tikazivisa taugara panzvimbo iyi ata zvakanaka kana pakazoita zvirunzi makatenga mati zvirunzi makatenga makuru akapuwa naSabhuku iwe wakatenga aiwa Sabhuku ndakanowa zvaugara ndozvatirikutaura kuti iwewe munhu anobva pazuza pagwasira unoenda waenda kumatunhu woenda kune munhu wausingazii kwabva hausi kuona kuti kurashira uri mwana wanobva pazuzi pane nhoroondo woenda wosvika wondoombera kune munhu asi waunoziva kuti dunhu baba wako anoziziva kukura kwako iwewe nyika inonzi nyika yani inonzi yakona saka makazoenda sei kune umwe munhu ndopetikuti handimati chitaura mati akucheko pamusoro mambo makoni pamusoro edzimbabwe inonzi Liberty. Inini chandanga chingavomhanyirira kuti ndipindure mwana ndikamutarisa achiri mwana mudiki zvandakaita inini ndakaona mhuri yangu yakakura kubva ndatonzwawo pari kutengeswa kubva ndotsvaga munda tatsvaga munda hatina kumboziva kuti taitongoti zvese zviri andani makoni saka munhu akatipa munda akatiratidza Sabhuku ataurwa akatiratidza anga aigara ipapo akatiratidza kuti Sabhuku ndiani anga wataurwa nanzani Sabhuku kwanda right tapedza kudaro necommittee of service zvese tikafambisa zvinhu zvakanaka zvokuti wamurikutaura kuti ratiri kutoona nhasi apa nditofara nditowaziva ndowaziva chitatu kana wamusademba asi nezwi rekuti vanobva kwagananzara izita rekumusha kwedu saka munhu uroora afa kubate ipapo makatoekwa Sabhuku kwanda uyo ari Sabhuku wekwanda hanzi ndio kwachipunza imimi muchiziya isa hatina chataiziva ipapo usaziya sei iwewe ndakubvunza kuti unoziva kuti dunhu rinoenderani ukapindura pakazouya samoni chibva kuofisi ritatimboipedzei ipopapo hatingarambe tichitenderera nyati shaura kuti patakapiwa nzvimbo hatina kunge tichiziva zvese izvo kana pakashayika munhu takatoenda kwaSabhuku usaziya sei wataura kuti ndinozviziva ndinozva zvekwenu kwazuzi zvekwazuzi ndozvendoziva saka maSabhuku saka ndambokubvunza kuti makoni inoyi unoziva kuti ndeyani
ungati chii amakoni yese ndeawa makoni saka wakuti unoziva zvekwazuze sei akuti unozoti migaro yakamira sei unopangadzoziziya asi dai ndabvunzwa zvinhu zvekwazuzi hakondoka ndakabarirwa but mubvunzo wekutanga takubvunza kuti nyika ine ndeyani ukati ndeyamakoni Taura masa pemunhu haambozivi kuti kwazuze ndekwani mambo wenyu muri kwazuze kwazuze mambo wedu isusu kutanga kuna sabhuku kuenda kuna ishe ndimambo makoni asi ukwatiri ina handizivi saka tichati kuziye nemushamba uyo arikatitenderedzeru sedani wakakanganisa kuenda kuna sabhuku wachipunza munyika yamambo makoni ndofunga wadati mambosvika kuna mambo wenyu mangoti amambo twakaonesveka musarine zvenyaya bhozi hapana musikaziva kuti nyika ndeyani ndeyamakoni pawakatenga changamire ndope patakamboita basa pemunhu uya mai waya watakapa stendi watakatorera stendi kuexecution tawapa ndopawanonzi wakatenga zvokuti wakangozvifunga kuti ingai basa rakaitwa kwamakoni zvisina kumbowatorera nguva yekuti ndimaiwo wari kuti wakatengera ndimaiwo watakatobatsira isusu waizozoenda kwachipunza kuti wariwo mai wakakutumidza wakakunongedzera ikoko kwaitesekana pakaitwa kaunta ipapo mai waifa nhonga wakachiwana stendi wakanonoka unogara muridzi angaine stendi kuti akafa stendi uri chitonga kuti akafa akaita kaunta mai wayo wasaka unogara paika uye akabva akatengesa seora pasasi pake mambo ndapedza pfungwa dzangu dzakadzati ndinonzwa hasha kandichinzwa vanhu vachitaura kuti vari kuripota kuna sabhuku asiri pasi pamambo makoni nyaya yekutaura iyi ndo vanhu ava vasina allegiance wetimu wanoti vanogotambira zvese zvese iye zvinezvi tine nyaya yakakura chaizvo yevanhu vakadaro handisi kuziva kuti matimu ungu here munhu akakurira munyika mamakoni mazuzepaautadza kuziva iyo kuti akauya masabhuku uri kuti masabhuku ari kuya achitorwa achiiswa nemadzishe munozviziva zvese izvozvo munonyatsokuzviziva hatiri pakukwetakaiwa unatoziva kuti pakaiswa sabhuku akati apa pakaiswa sabhuku akati nevanhu watorwa vari kuya kundenda izvo vanoita nyika yamakoni so mambo inini vanhu vakadari apa inhawatawa ipavandoita musoja chaiko kwamakoni ari muzvukuru wekwamakoni mana Dapi mutukuretinaro ingakusvika kumadzishe nekusvika kuna mambo asi vanhu ava vari kuziva kuti kune masabhuku amambo makoni ukuti pamakuku epfumvu yetiri kugara tichitambudzika navo ivava vachiita pana Jason Basera pana kwanda vari kutaura pana Daniel Matsikira ipostori pana zvenyika amini vari ku5 isusuwo tiri 5 kwamakomakoni avo kwamambo chipunza vari ku5 ndo vanotizo kana paine simba ravari kushandisa vari mavo ngere kuti isusu kana tichitaura vana kuti ava vasi masabhuku evamakoni muno hamutongire makoni munotongwa navachipunza saka ivo vane divi ravakatogowanda topatsirana nesu tine gurupu riripo rekwamambo makoni rakatowanisa tichibata chishoma shoma chiri kupikisana nenharo dzemadzisabhuku wakajoinana navo saka kana vari kuno kudai havachati kutaura chibata pamusonyaya ofungidzwa kuti panyaya iyi yekuti Dapi akaenda kunobhadhara kunopuwa mvumo yekuti aite zvakaita izvo haikwanisa kubata Dapi ari ega esabhuku wacho akapa mvumo zvinhu zvisingatenderwa makoni efanonga ari pakati penyaya iyo chachimwe chikamu ngatiteitei nhau iripo kana kuri kuzoadvise tozoadvise leta
kana ranosangana wewe Dapi akanga ndakasangana naye ndakauya akati sekuru ini ndakakanganisa zvandakaita ndakakanganisa ndikange ndatambira chichemo chake akati ndichauya nemuripo ndakataura but akabva angoenda manje nhasi auya kudare raadare rekuti akandinyepera futi kuti ndakakanganisa ngati zvavakanganisa woshuya kuti zvavakukumbira ruregerero chiita zvandakamutaura kuti aite handiri kutouya mumashure menyu ndiri kutera ndichidi ndichiita saka nhasi wauya padare asi wakanga wataura kuti iwewe saka zvichirwa kuti uri ndururanika nekuti unondinyepera kubvuma kuti ndakanganisa pamusoro edzimba nakuti dai asina kusungwa isambouya kwamunhu pamusoro edzimba inini kuuya kuno handina kuzvidza dare ndauya kuno kuti ndijekese zvakaitika aiwazve ndinokutaura zvawakataura izvo ndangapindura pamusoro edzimba tikakuchinja emazwi ndiri kuti zvamuri kutaura ichokwadi asi kuuya kwandaita kudare kuno inini ndauya ndakatozvipira kuti ndinyatse kuziva zvinofanga zvakanga zvichiitwa nekuti ini ndakatoripiswa futi kwamambo Chipunza ndaona samoni ichibva kuno kuti ndakadzoka futi kunani kuna kwachipunza kuti ko inini ndakuenda kudare sei inini makatiti mandiripisa saka kuya kwandaita kuno ndikuto izvizvi handina kana chandingamboshora mudare chakatanga chii kukumbira ruregerero rinachangamire masangano kana kuti samoni chakatanga chii chakatanga kutouya isamoni asi takanga takabatikana zvoti nyaya ipamwe dai yakasotokindaka pari pane ground breaking akanga ichiitwa ndakauya pana pakairi ndichitokumbira kuti nekubatikana kwandakaita zvanga zvisikaiti ndikanzwisiswa ndikauya kuno asi pandakasangana zvakafanana ndikasangana nadzimbao titega ndisekuru wangu ndimai wangu asi zvinezvi ndauya mudare ini ndakutaura wakupindura mubvunzo wandakuenga kuti wakandinyepera handina mukomana uyu zvakanaka mukomana uyu ndati ndikutaura zvawakanditaurira iwepakanaka dzimbao ndiri kupati uri kutiza futi handisi kutiza ipapo pamakataura ipapo nanhasi katambouya ndo zvati kuti uri mbavha nda kuti dare rone kuti uri tsotsi so zvati zvatiri kutaura panapa akanga abuda kuti unoda kuti waone kuti haatedzi zvaanenge adi ataura nekuti anenge ata kuti ndaita zvakati zvakati ndichaita zvakati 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 ondinyepera haiti saka ndinoda kuti dare rone kuti uri munyepi asi iwe uri mupostori anoenda kucheki pane chikonzero chimwe chakaita kuti ndisatire ende anoziva zvese zvokuti hapana chasinamboziva hapana chichachayo pari kuti atende kwachipunza kutokoza confusion kutotiza imimi uri kuziva kuti imimi ndinotonga atozviziva saka vara kuti no ndikaramba ndiri kwamakono wacharamba wachindisunda zvinhu zvakanyepa saka garichiende kusati kwachipunza handi kuti haasi kumboziva zvese anozviziva ati yari muzukuru wachangamire achiti ndauya changamire isati yapinda iyi yake yekuradza vanhu mumbai ngaachiitire changamire zvaakavapromisa izvozvi tochienda pamberi kana ungodushaya nguva manje waiona ati ndauya chiwaita promisi yamakataurizopinda yekuradza mwana ati ndauya chiita yawakambotaura namambo masangano nekuti masangano washaya nguva izvo pamusoro idani ona ndakataurana nadzimbao ndiri kungozviita ndiri mai wangu avo ndisekuru wangu pane zvandangoitika tichiuya motikari yakadambuka chepasi cheche kubva ndangosvika nepamuzvara kubva ndabatwa nemaikuti nemapurisa kubva ndangodhaivetwa mota dzayambopinzwa mumapurisa saka inini handisinganyeperi dzimbao wakazotaura here
Sekunda kana ari sekundi mambo. Mutaura izvozvo inzwa. Sekunda kana uri munhu ane mutemo ungada wakadini wakafona mambo. Mambo ndaita dambudziko rakati ndakakomita kuti ndiye zviya handichazviiti. Aiwa nhasi zvinoita. Mukuru watapepa watochena kutadza kunyatsoita zvinhu zvine mbonga. Chitunha dare. Ka mambo. Nauyise mataurwa yaitwa imhosva patsika dzedu muno mamakoni pachivanhu chedu kuti munhu arari katatu kana kuti kangani mumba anorara zuva rimwe chete ofuma oradzwa. Timaona kuti hazvina kuita munhu arara mumba munotofuma kutotakura kuendesa kumochari kuti maona kuti pane zvisina kugadzikana pamwe manga manetswanana tezvaro asi mutemo wechivanhu netsika dzedu dzemuno mamakoni motoripa. Muripo wacho imombe unobvisa kuna mambo, mbudzi 2 kuna ishe, mbudzi kuna sabhuku. Sekutaura kwavanga uchiita kuti muchadini izvozvo muchazowedzera kuna mambo kuti izvo tazvitsonza zviya zvamakapromisa kuna mambo muchavawedzeresa sekuru nemuzukuru. Izvo ndo pazvichazotaurwa mabva muno, asi tiri muno mudare makakanganisa tsika dzedu, chivanhu chedu chemunyika cheivhui, wototi munhu aende ane gwema kwakundowiga. Mambo makuru wakuru vanodzidza dzinoteerera dziri sokoyo manitaura mambo wao 5 kana mumwe kana ndakabva mukwadara nzara ndingasvikerondo paseni ndinodzidzadeva za kuti ndinozileva chakasa traditional yataurwa namambo pazuza ini ndichikura ndikuti ndakatama 2003 baba akaranzara pauya pamuzi handinongokura ndinzwa kuti pana sabhuku makoni yese kusvika kundi mambo dai muchitondera ndakambouya pane last year ndichitoti ini 1969 ndibva kuharare danirana baba waitsekabva papeni ndikona gumo ripanaka kusvika pagijima handikuona tatiri ndikamutikatikuyi andobaigara chief makoni 1969 ndandiri mudiki wani ndiine chitikinyani kwene chitupa traditional hauzibofu wakaisiya traditional kutaura chokwadi ndatenda hamwambo chikomo chachingaira namatirwani ndizvozvo pane nzvimbo yakamboitika parutivi panga pachina yeivavo avo vakaenda mbiri manje vamwe vakatsiwa nyahada akaita umwe akadaro wakanetsana nepfuma anga asina kuroora munhu kwamakirenji nozo akaroora kwachimwe wakaroora kwachimwe mwana wacho aizi Ismail Ismail anga asina kuroora achibva aona zvadaro wararamba kuti mangwana pandoigwa pacho paita matare ndo zvaramba wakatora munhu kwakuendesa kumoshari kwakuchitamba kutonga nyaya kutongana wakaita 3 days kusvika azobvisa nemudhudhudhu wangainawo kupirana pauchizoina mutora munhu kuti aiti ataurirwa izvozvo kuti nashirikuita kuti ukaregera kundokuiga munhu nhasi ng'ombe inoenda kwamakoni ini ndoda mbuzi 2 sabhuku handina unwa pambuzi akanzara ini dandiripo pasi panhamo mutumbuka uliokumuchatuno ukazotorwa after 3 days wachikweshana azobvisa azimaazvachera ukatorerwa nemudhudhudhu wangainawo patezvaibvautoro ndokuzizouya munhu kuchii mutongo wataurwa naishe zanzabhuru ndo ndinouita nekuti ndakaumboumwawo
Maria. Wasn't going to be nasty. Puri chicken water. Give to $10. $10. Right. The mhosva wabatwa nemhosva yekunyepa unonyepera matare vanonyeka una mambo kuita zvakati mambo wako kundira tsitsi iwe wonyepa wofunga kuti ai wakangwara izvozvo zvega hazvina kunaka nekuti hatizooni kuti wakamira sei. Ndi mwana anonyatsoziya mwana edu watinenge tichitounza nawo kuti ndimi makatokura kwagwasira ndimi unonyatsotoziya kuti gwasira ndiye ari kutonga ende moita zvenyu zvefeja feja zvekunzvenga nzvenga. Wochibvisa nhasi uno mari yawakanditaura kuti wakanga wati unobvisa $60 chibvisa nhasi wasoibvisa nhasi kuti tikuweke wobvisa 100 pa 100 uchapa machinda ayo anokutengera dare rimwe uye madringi kuti wamwe. Ndakuregerera nekuti uri muzukuru asi chibvisa mari iyoyo kana ukasakabvisa mari iyoyo nhasi it means taakuenda kuti zvinobviswa kana munhu awiga aradza munhu mombe kuna mambo, mbudzi 2 kuna ishe, mbudzi 1 kuna sabhuku. Saka taakuti chibvisa $100 ndakuti ratsitsa wabvisa $100 100 ndo chakabva makosti emasabhuku tobvisa $10 tokabva dare rineri kuti ritenge sadza rekudya nhasi masikati. Saka chisingaende uunze mari iyo. Ndanzwa kuti musatemba pane ambotauraidzwe kuti musatemba mune musatemba iri ndo wari padare munondiziwa ere musatemba